Chamisa hints at grand coalition project. Achibere mushe panapa tiriona kuti pane mashoko ari kufamba achitenderera atiri kuona kuti aiwa mutungamiri wemain opposition advocate Nelson Chamisa vari kunzi aiwa pane coalition hombe yavari kuda kuvhura iri kungotaurwa mahunga vari kumusoro uko vari kuziva nhau iyi sanapinda mashoko ari kuda taurwa panapa nevakomana vepaZim airobo subscribe like turn on the bell icon. Tipi nonyera vachiti Zimbabwe's most celebrated opposition leader Nelson Chamisa it signaled a return to national politics with the potential formation of a grand coalition. This bold move could reshape the political landscape ahead of the 2028 elections. Chamisa, renowned for his charisma and ability to connect with the youth, has been a consistent force in Zimbabwean politics. Despite facing electoral defeats in 2018 and 2023 against Idi Mnangagwa, his campaign promises of democratic reform and economic revitalization have resonated deeply with many Zimbabweans frustrated that the country's prolonged economic hardships. In a recent interview with the Zimbabwe Independent, Chamisa outlined plans for a new government model that he described as a significant departure from the traditional opposition politics. This comes after months of speculation about his next move, following his resignation from the Citizen Coalition for Change (CCC) in January, citing Zanu infiltration within the party. Chamisa's sudden departure has left his supporters in a state of uncertainty while fueling speculation among his political rivals. Do mashoko atiri kuona kuti aiwa mashoko anotaura ekuti aiwa is hinting for something for a coalition aiwa iri kuoneka kuti ichange iri massive. Vanhu vabva vamira aiwa vakatarisira kuti aiwa toda kuona kuti Nelson Chamisa aiwa ari kuda kudropa chinoona kuti vanhu vakatomirira kuda kutojoina sezvamungoziva kuti people majority yenyika yeZimbabwe iri loyal kwaari vanoziva kuti aiwa ndiye munhu achisa change nyika yeZimbabwe. Kotisa mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemove iri pinda kucomment section medu aiwa musano subscribe like turn on the bell icon.